what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe yondo Alba manya daga batesa Sijichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe yondo Alba manya daga batesa Sijichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorisa Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Kune rumwe rutivi nyika inovakwa nevene vayo. Kune rumwe rutivi nyaya dzehondo dzinotaurwa nevene vadzo. Vakomana nevasikana vakaenda kunze kwenyika vakanotrena, vakadzoka vakarwa vachirwisana nemuvengi kuti vasunungure nyika ino. Dzimwe dzenguva nyaya idzi dzinotaurwa nepasipo nevasina kuenda ikoko, asi vakaenda ikoko varipo. Takati ayo regai tivatsvage, tivape mukana wekuti vatsanangure nhoroondo yavo, legacy vachiripo, kuitira kuti Zimbabwe nemhuri nevazukuru vavo vagosara vachinongedzera kuti avo vari kutaura avo ndisekuru vangu vakaunza rusununguko munyika muno. Nhasi tiri kupi? Nhasi tiri kwa Mutasa Mutare, uko kwatasangana navamutisi kuti panyanga 10 panyanga 10 ofapa handitika kuti tinzwewo kuti jaya iri nhasi retired. Muchanzwa nhoroondo yacho, vagara vazorora zvavo vari pamba pavo vachimuka vachinwa tii vachisakura vachitema sora, kuti chazoita kuti muritaye makabva nekupi? Vamutisi baba makati zvei? Tiripo. Tinotenda izvi nekuti gamuchira. Aiwa, iri kunaya ka? Aiwa, ishoma. Iri kunaya, siri kuya. Iri kuya? Right. Katitange tichidai. Ini ndakazvarwa 1953. Okay. Ndakazvarirwa mupurazi mwemurungu wataenda koshandira. Ipurazi rikupiri? Kumauti Sirindawo. All right. Wataenda koshanda kuchengeta kubatsira murungu. Baba vaenda ikoko, mai vaenda, isusu vana taenda. Maenda futi. Tisi taenda kofudza mbudzi kana kurima kana kuita zvimwe zvese. Saka tichienda kuchikoro usiku. Okay. Night school. Taifamba about 15 kilometers kuenda kuchikoro netsoka. Zvadero paya takazochinja chikoro. Taita night school. Ndikati aina ndingabudi kudzidza night school inini mupurazi. Baba aiwa izvi ndizvikwanisa. Saka todii? Ndati ndakuda kuenda kuboarding kuTea State. Ndoshandira hangu ndichienda kuchikoro. Apa pataishanda pamurungu taitambira 3 cents. Okay. 1, 2, 3 pa 6 months. Pagore taitambira 6 cents. Iyi mari iyi taitika basa kutengawo chishoti trouser nematenda futi eblack aya nevhesi. PaChristmas yatakunangana nayo unonga uri mbinga kune vamwe nevamwe vedu. Saka zvaindibata mumwoyo mangu, though ndanga ndisina potential to say kunana baba kuti zvakadai. Saka ndakazova convince nekuti ndapedza standard 2 ndokuenda kuTea State kuti ndoshandira ndishandira kuenda kupi mangwanani taimuka tichienda kutanga tii masito zvoenda kuchikoro masikati. Saka ndokwandakazoita standard 4 standard 5.
ndo pakapera standard. Okay. Takatotonyora exam standard 5 ne standard 6. Chumfa zvafura izvozvo. Tobva taenda kugona kuretereza huku. Kwangwavhurwa secondary. Tobva tashanda futi kuti ita mvura yachinayo muri kutaura iyi. Mutsika unonga isusu vapfupi. Dowari yaro raidzika kuti udzika uku nekwese kusvika watota. Saka ndaiko nekuti ndaitamba bhora. Zvinova tikadi mapotential ebhora tikadi kuti adi tivashaiwe. Saka imi mamuchaenda kotanda team sangu chiendai kufactory yekuti tichigaya tea yacho. Saka tagara by that time Mozambique ingasati tatorwa. Tagara tapedza kunyora form 4. Tobva ndati zvechikoro izvi takuzwa manyukunyuku ekumozambique. 1975 Mozambique yakatora independence. Zvikazi kwafree apa ndanga ndakuharare. Ndiri spana boy. Gadzira moda nasekuva moda ndaigara nawo. Takatiza kuharare tiri 2. Tobva tauya netrain. Nanu noumwe wangu achimupenyera. Anonzani pamupenya kuzo Jambaya. Alright. Tauya Nelson Jambaya. Tauya takadzika pamutrain awo. Ya Saturday ka. Takwira mubhazi tapinda tapanyanyadzi paya. Takasvika pane road pro. Maiti muri kuenda kupia? Vakatibva pakuharare muchiuya kuno. Isusu taiti tikuenda kuMozambique. Kuhondo kujoina maComrades because vanga wakuadvertisa ka. Pese ponganguvhura radio vane radio hapashaika kuzwa kuti maComrades vadi chiadvertisa chi how they takasvika panyanyadzi paya papurisa paya kana muchikuziva kunoko. Saka takamiswa zera by zera. Vakadzi vane vana kwavo, vasina vana pavo, vasikana pavo, vakomana pavo vadiki, vati kureiwo pavo, tamiswa madhara kwavo. Pakauya mabhurakwati, aiti mabhurakwati by that time. Takaona chakaipa ipapo. Vakadzi vakadyiswa madhodha evana kuti aiwa magandanga makachengeta. Azviti utoona munhu achirutsa azvikazvinei mwana. Vakati vasvika petiri vazi muri kuenda kupi? Tikati kuenda kumusha kwedu kuchiManimanika. Vazi muri kuenda kumusha kuchiManimanika muna mani sei mafamba nekuno chokutanga? Tikati aiwa ndiyo rodhi yataona netransport inodi notikurumidzira. Kazi munabva kupi? Tikati tabva kuHarare toshanda kuHarare. Mwa wacho ngazi shit noti nhasi chingani Saturday. Saka muri kuenda mozodzoka rii? Ndiwo magandanga. Ndakarohwa takarohwa tiri 2. Nofunga nanhasi weather ichinja so ndinoizwa nekuti kumagadziko kuti vadini kuti takarohwa. Ipapo pakazoya angari member in charge angari murungu. Tingati ndiye akazotisunungura nguva yacho ngasi ko ava kasa vanodi magandanga aya ari kutisa kuenda ku Mozambique. Kati aiwa tisi magandanga timboazi magandanga isu tikuenda kupi kumusha. Saka zikazi okay munodzoka rii nyama muri kushanda kuHarare? Tikatodzoka mangwana takutaura kuna murungu yavo. Zikazi okay kana medzoka mangwana munodzoka nepano chivaregerai vadi vaende. Ndokupona kwatakaita apo. Taenda kuMount Cylinder tasvika tadarika takudarika kubhodha kwanga karukwa nevarungu. Apa taziwei tichiri pofuka famba so ona pana kugedhu munhu ngaona habeni chakaitawo kuti akadai ruoko unofunga idzinga nhunzi kana tibata kuti munhu wakutoona makamafuraji. Ndipo takatanga kuita chigorira chatanga sikazivi takangodonha pasi
kwane kuna masango akali tobva tadzoka kumashure tobva tena nemusango tayambuka uchingoyambuka mungu watova kubhodha remozambique saka pavakationa kuti vanhu vataitsvagawo because vakamanya vitera vasvika kuzoona tea state mumakomboni vatishayiwa vakazoona vanhu vakudarika futi dzakarira ipapo dzakarira makamarada wavari kuku obva kuti futi dziri kurira obva amanya achiuya vatichina kwekuchadii yatatsanga iri mumvura uya kuno nemakamarada aya zvimwe zvacho futi tanga tikachiziva tambira paya paya basa okay chienda tikati uri kojoina makomorezi yeti pasingabhera panga patozara vamwe vakomedzi anga kwaswa kudi vaiunganidzwa ipa kuti vazoenda kupi kumberi taenda paya paya takagara funga bhoti zvinoti 2 weeks tobva tazoenda kuspunga kunani kuti kumachazi ndokwanga kwakawanda vanhu kumachazi panga pane vanhu vakawanda zvokuti chokudya changa chakutodii chakushupa ndopatakaona vanhu vechidya shato unotoona yakananikwa so yakavhurwa yomanikwa yotsatsikwa yeidona mafuta vanhu vachitora mari dzepamakuwa kotenga kuti vaone chokudya kusuku vanoti kana vaiga munhu amene gari chaiyo ikoko vanoisa mari pamakuwa saka vanhu vakaitora zvobva zvapfuura izvo pashatuma pajamba isa maiona vamwe vachidya kubva kudyaka vaidya kuimi ndakati nyoka kudya shato izvozvizvi kwete handina saka ndimo unotora mari mari futi hatina isu because tanga tine chipotenjia anga achine timari twake kutenga mabhanana chichi everything ndo pakauya vakuru venyika president former president nematrend magandanga ana tsana komuni tsana vauya vobva vati kamfuta paya paya manje muri kuenda kutraining imwe muchabva panapa muenda kuchibawawa uone munhu auya nasi newe iwewe ganda rasiyana nenzara rasiyana taenda kuchibawawa kuya tasvika tagara tawaka ndo pakazoya ana mai mujuru nedelegation yavo tambogara navo unofunga mwedzi kana mwedzi miviri nguva yetraining chedu kuda kubanya kuenda kutraining training hapana saka toita sei izvozvo vanhu vawandisa panavo vamwe vachitorwa nabudzi kucrossa budzi vasina kumbodhidha vaya vaya vaitorwa nemvura togarirei pano ngatiende kupi handiti kunozwi kuchimwe ndo kune training ngatiende ikoko takabuda tiri mukamba nofunga altogether tangati 400 and chi kutiza 407 6 vanga vari vakadzi 3 vanga vari varume tasvika kwabudzi akucrosseki kunze kuti wangaenda nepabridge pabridge ndo pane chii pane makamarada kuna vanhu vakatorwa zvinosiririsa nemvura vagara vasikagoni kudhidha vaya kupinda imomo because yanga ine simba takazopedza taenda kumakamarada kuya apa tachitosungwa manje tadzosa futi kupi kwachibawa kuya tasvika imi muda kotengesa tiri kotengesa ba tiri kotsvaga tiri kuenda kutraining yakakudza izvozvo ndiani garai chazoti makuenda tagara paya tatobviswa mune vamwe basa vakaibhara grade mega takabhara grade ya
vasikana vedu vaya vaigara muchikampani mwega havachagari navo vasikana so that but laki yacho ipapo pakazoti vanhu vakuenda kuna Chingweya tisu takazi gurupu yanga itange yadi yemusekanzwa iyayi taenda kuna Chingweya tatiremo tapedza ndopakauya yedzi unit zviya yezapu nechi Zipura nezanira vakauya vese kuna Chingweya ndanga ndiri kuregiment 4 regiment 2 vakauya former Joshua Ngomu na former president nemadelegates avo mapedza training saka takuda kuenda kupi operation fine tagara paya training yapedza takaita 7 months tichitrainwa tina makomrades angana vakachititraina taimanya 40 km kuenda 40 km kudzoka uchiti wamira unotoita weight yeropa kunyanya vakadzi zvanga zvisiri friend tazopedza tauya takaenda kunambula ndikwatakadzikiswa tanga tadeploya kugaza ya 77 ngao taenda kunambula ipapo ndakamboita challenge yekuti zvaiti ndinga kusvika nguva inei takusvika iyi ndotobatikana kuenda yakaita night blindness kuchiedza zvanaka raakuda izvozvo izvi ndakutoda muescort anotiperekedza tazouya kuitauya tasvika kubhera tadzika kubhera kwatakakwirira kuya tichienda kutraining takamira kuti tichienda kugaza kwedu kuya kwedu ndopa takaona marori chimwe yabhombwa anakangai mbasha dzavo kakapfeka raro parega rega marori hwavanhu vachema murori hakuna ambulance havasaitakuri neambulance kutarisa kudai wairamba kuzvitarisa kaviri right tobva taenda kuna komanda wemakamaradi tipe futiwe todi tobatsira vamwe vedu vari kudii akaramba hakuna chii hakuna futi zvakazodai panapa kanga yazouya tamuudza una nyaya iyi hapana zvindingatomboita muviri wake wese wakazara ropa vaniswa muhospital payapa tobva ndopatakazoti hamuchaenda kugaza chiendea kupi after a week varungu vatodii vatodistroya vanhu vakuvadza vanhu tinga taenda kuchimoyo kuya ungati munhu uchibata kudai kusara nenyama pa hadidi hangu zvinorwadza saka poitwa sei varungu vanga vatonzokera vakutotsvaka greda vochera makomba rakupusha chii kukura vanhu zvikaikanda makomba kana makomba svika kuchimoyo uchikanda makomba aya ese ari paya aiwa isusu katedi kuenda kupi todi kuenda kumusha takabva kutraining kwacho saka tinogarirei tichiona vanhu vadii vakura kudai tauya kubhodha titiende kumusha kuya vari kutsika-tsika tagara ndo pakashaya chii member yehigh command goronga ikokuya tagara payapa kasano toda kuti muende kupi dzokai muende kutransport back kugara tiri kuenda kuhondo asi ndo zvatapo hamungadi hamungaendi paunofunga tangata gurupu tangata 200 and something pakasarudzwa vanoenda kuzvikoro vakati dzidzei ini ndakasarudzwa kudepartment remechanics because pandanga ndiri kuharare ndaiita nachi ndiri spana boy uko ndakanda kuti ndiri mechanic ndaimirira kuti kana padi kazi toda na mechanic kana
akasimuka uyu angasimuka uyu posimuka futi ndikuita uchifour kana wechitatu ndoziva kuti mhiga dzinoziva dziripo tagara paya takazoenda kunozirwezera fatagara kuri rwezera apa matura zvanga mune zvinhu pakaita mwedzi zvichifungaira maichengetwa chikafu zvakapiswa zvese idzi hembe idzi zvaakutengeswa mumarodhi idzi dzakawanzwa for isusu macomrades mabhero aya ari masecond hand dzimwe dzacho saka izvozvi vakutotora vachitengesa ndo pandakazoziva okay hauchadi iwe uchaenda kupi kufront akutoenda kupi kuchikoro takaenda kuchikoro that was 1978 tikati makutisa kuchikoro sina kuona abereke vedu zvinoita izvo asi aiwa munozoona madzoka 78 akaenda kucuba kutanga kukwira ndege ndege takatakwira dzaitiendesa kutanzania taikwira ndege taenda kucuba kuya tasvika muitali painaya paitonhora saka pane varungu vakada kudi kana kuti vanga vaudzwa kuti vanhu vachi ndewe kuzimbabwe magandangari vakada kuedza chii minutes of ukupinda mwetiri tikati aiwazve susu hatiyanani nevarungu garayo sitogara kwedu takamira ndege yedu kwedu patakazozwa kupiwa panga patoya ndege yekuda kuti haijeka kuti vaende nesu kupi kwavaida kuenda nesu lake hatina kudi takasukunda yedu tinaenda kuiba kwedu tasvika zikazitangai kudini kuti mudzidze kuno munofanira kutanga maziva chilanguage Swahili Spanish uku tanga get used nechiputukezi takada kuti fanane but mapronunciation anozosiyana saka takadzidza tikapedza tikazotanga chikoro chedu 1980 tisati tatanga chikoro ipapa takazonga tasangana manje zipura nezanira pachikoro chelanguage kuti tibatane kune chaiyo chaiko tagara nepolitisi dzadzo kuti dzokuwekana inewe yaisina basa yaina basa tazoenda kupi kumadepartment edu ezvikoro tapedza chikoro automotive takaita automotive engineering taita paya 80 81 82 83 84 tiriko tikati aiwazve kwakaitwa independence kuno pandapoda kuti hapachabasiri kuti zvikazi okay chidisplaya culture yekupi yekunyika kwenyu taisa paya nourongwa hwatanga tazwa kuti uyu vice president Joshua Nkomo zvakadaro uyu tongogara tongogara ngashaya asi pikicha yake yanga iripo taisa pamagamba takazona yabiwa pikicha iyayo pakaita ava vanga vari 100 tanga tiri 17 pakaita noise so hatina hedu kuzomborovana asi takavaratidza kuti no tisiye takadaro tikasecha kuti mumba mavo everything tikatora zvimwe mapepa takatora kauya kuno isati yaita nani inozichi iwe ataki yekunani yaizichi yakaitwa pamaka tapedza tadzoka kuno okay kadivisiya kadaro kwakazobatwa ndege idzi iwa right
chazotaura yakatisiya ina basa atapedza training tauya tasvika koarmy zvikazaka imimi ndivo matava kudini makadzidza kudeploya koring kazaiwa hamungatange nepamusoro nomaita makadzidza chatanga muri maofficers chete malieutenant pobva paita politics pakati aitungamirira nesusu mandau takagara anofunga 7 years ndiri lieutenant yeti mutemo wekuarmy unoti after 3 years wotodi ukurudzirwa kudaro nenyaya yacho yandavanini kuimandau kaikwa ndavanini kuchipinge zvanga zvikaita apa takashingirira tikagara takatangira kunoku 84 yacho 85 pandashandira kuno ndakasvika ndeita take over kumurungu anga ari kuworkshop tashanda tagara ndo pakaita chi nyaya yechi yegorongosa yematsanga tichina general Kambeu asati afa ndiye akari komanda takaenda Mozambique kwakabatwa chinopisa kusvika tadi tambokunda tadzoka futi ndobva ndazi ku2 brigade ndobva ndazi kudirectorate kuimi ndiri kuinspectorate kuvanhu vaya vanga vati chii futi hatidi kuvapa nyembe nekuti ndekupi mandau shanda zvakanaka iyena akuzodii taakuda kukwidziridza chi kuwedzera vanamba saka pane vakomana vatakarikuta vakagara muservice kuti vaite maofficers ina handina kuziva kuti chi ihama yechi yabosi tikati aiwa zvazvigoni kuti anouya akadaro chokutanga pavakaenda kutraining kunani kukadeti vakasvika vakarambiwa kuti hatidi vemaspecialist tikati hakuna zvakadaro musoja vakazotopinda kutrainwa after chi amwe atotanga a week ago kuchii zviri kuitika izvi tanga tina director wedu Hurungudo Hurungudo nauyo kumasvingo kangana zita rake saka nenyaya takumbura pavakapedza kosi vadzoka akuzi ngaende kumasasa muzukuru vasekuru kati aiwa mutemo unoti chi kumasasa akuende munhu captain and below anokomanda iko kunoenda chi apa tiri kuenda zvomumabhuku asi zvine nyaya kazi shit ndowandazi kaende kuvadhaiki kuti arumwe neshumba yadhaiki that was 1990 enda kusenzana dhaiki uya dhaiki aiti mangwanani nemasikati mangwanani nemanheru aienda komanya nekuti anga ane kidding program saka aifosa vanhu vese musoja wese aitofanira kudi komanya saka taiti ngaenda komanya tabva ikoko ini ndiri kuworkshop ka kunyanya chitatu mabva makuti kana mota yenyu mugaraji ndakuda mota yangu ini handichina time yekodi yekuozorora ndakugadzira mota yangu saka I decided kuti ndiumanya either ndiri ndega ndinonga ndiri free saka ndaiti ngamanya either ndosangana nadhaiki akudzoka kana akubuda ndakudzoka mazuva akawanda saka leadership yanga aitwa iyema kuti uyu ndiri kuti adi
abude basa ari kuko. Alright. Kana kuti ari umwe neshumba dzaje nembwa dzadai. Ndanyorwa charge. Taenda paya kotongwa kudare. Pandakangopinda muofisi make simapindira taita akagara zvandakaita izvo. Kazaiwa uyu anodei. Mhosva yake ndei. Mhosva yake ndekuti petinomanya anonge haamanyi. Kazi okay kuimwe futi. Kazi handiyo chete nyaya yacho. Kazi anga abude. Ndinomuona anomanya every day uyu. Pendinomanya ini ndomuona. Saka abude kana iro nyaya handisi kana pane imwe. Saka yadzoka back kuna vakuru. Kazi nyaya yafeira. Ndipo pakabuda tsumo yekuti kukaba datya kuriyambusa. Handiti ndaichema riri kunoko. Iwe funga kuti riri kuitira noise. Ubva warodai watorodzera ratoyambuka. 95 ndizo kunde DRC. Taenda kuDRC tikatamba kuDRC hondo kusvika yapera pa 2000 tisakazopesa futi kudzoka tisakatanga kuenda azopesa futi kudzoka nekuti hapana wataisira equipment. Ndobva ndaenda kosenzera kupurweya 2000, 2001, 2002, 2003, 2004 ndobva ndakazobva tiriko taiita zvana maguta izvi. Ndaipinda mwese maguta. Ndobva ndaenda kuartillery brigade. Handina kugarako. Ndobva ndazi bheki kuno kwaMutare. Ndasvika kuno kwaMutare 2007. Ndopakati kwarirani paya. Ndobva ndapinda futi undima. Saka vakomana vandanga ndinawo vamwe vacho vanga vane godo vakusara chiba equipment ngazi ndiye arikudi ndiye responsible. Achobva aenda kuamika kune court marshal. Takaenda kucourt marshal tikatongerwa kukomando. Ndikati aiwasha inini ndoda kuti mundiudze kuti munhu kana mamudeploya anodimbuka nepakati kuti uko ariko azino. Ngasaka inini ndine madocuments evanga wabvisa mufile. Ndikati inini ndine mapepa aya andakadeployiwa neaheadquarters kuti ndiende kupi kumaguta nyaya dzepolitics. Saka ndakuzinini ndaikuti uku ndiriko handizivi ndobva zvoshaya basa. Kazi okay yapera. Ndomapera akaita nyaya idzodzo. Tashanda 2008 muno mutaita politics dzedu ndipo taizosurveya tichiona nzvimbo dzimwe kwese. Tikaenda kuChipinge tikaenda kupi kwese. Tikushanda paya tapedza nguva yokuda kubuda basa yasvika 2013. Uku kupolitics nanasi vanoziva sezvaataura kuti hapana pane zvavanoda kuziva vanobvunza. Ndakapuwa mota semakeno unotsaya nemota kana kutengerwa mota. Saka ndatora mota iyaya ndauya ndagara panapa. Ndagara pane pasango. Chimba changu chemapuranga changa chiri pane mota idzodzi. Ndagara. After 3 months ndakaona vatera huku 3 brigade. Ndatumwa uzi kutore mota. Nai motora mota. Mota ndakatengeswa mapepa acho aya. Vatatu tumana komanda kada. Tora hii mota hii. Azvaidi bata. Tabva ikoko tagara 3 months. Basi kana Mose yamotaura na komanda atituma. Komanda yakabva adi
akabva avhaswa kupi kuSouth Africa kuita ambassador. Uchabvunzani? Hapana. Saka toenda yakadaro mota. Saka zvakaramba zvichindibata-bata. Kushanda here kwakadai. Tapedza paya tazoitawo zvatakaita izvozvizvi. Ndaona panapa ndapiwa manje official. Ndope ndiri pano. Toenda kunyaya dzepolitics. Chichemo ichi. Zvekuti matuke ndabva kutaura nezvavo. Ndo vazhinji vaakupi? Vamaminista vaakupi mumadepartment ese. They are no longer recognized kuti chini. Kune vanhuwo mazidhara asina kufunda akasunungura nyika. Kungoti wochi kusvika pamaita tikutambire. Comrade garai apa kana kuti comrade panapa tinoita nyaya yakati. Vanotopretenda kutopa kana kuti kansela kana kuti sabhuku kuti ataure vasina kurecognize comrade aripo. Zvinhu zvinodi zvinorwadza. Touyawo mukati medu takapindana kana takapinzwa vanhu vasiri macomrades mukati medu. Saka asiri comrade hatigarisani. Andokutedza kuti kututa kuti sikwede kugara uku. Apa pogara vanogwirirana ichi matauriro. Saka inyaya inonesa nekuti kana izvozvizvi help chaiyo inobva kupi inoitwa kuhurumende. Izvozvi kune nyaya yekuti women's league yapuwa, mayouth yapuwa zvakati. Kumakomwedzi hapana kana yapiwa. Pamusoro pezvo takafoma kuti takati maybe nyaya yekuti hatizikani kupolitics ZANU-PF. Tobva tafoma chino inozvi War Veteran League. Inoita part and parcel yemusangano. Isuti taizviti tiri pressure group. Saka tingasikaoni everyday. Saka ivo vacho vakapinda kwacho havachadi futi kuona War Veterans League mu. Vari kuovhoteka havachada. Vanonesana nevakomana ivava. Vanoda kuita zvavo. Zvavapiwa ndezvavo. Vanodya vega. Saka inyaya inotirwadze. Macomrades mungaona vati zii maareas uko. Muona kuti nganigare zvangu ndinodii. Kana mwatomendi kana kwaita musangano uko. Nenyaya kuti vane magrievances iwawo kuti hatisi kurespectwawo kana kungopiwawo. Izvozvi vari kupiwa dzimota uyo arikufamba netsoka. Asi ndiye secretary weprovince. Zvinodii? Zvinorwadza. Saka tiri kuti isu dei zvaigona recognition hayo chete ende tasara vashoma. Andasiye kuti takazopiwa ma50,000 achi nguva yahunzvi. Ndirumwe akapiwa 50,000 yacho but haina kukwana. Kune makomedzi ane mavanga like nikaona apa iwanga ichi takaapply hatikamboona mari yacho. Kune vasitoni achi maoko kana makumbo. Vanhu varoda kudii kubatsirwa. Handifungi kuti ngamboda zvakanyanya kuwandisa. Asi kungoti uyo anotambura zvakadai opiwa. Mbeu inouya totora kwaDC. Kuti toda $2 kana $4. Imbeu yabva kuna chini? Kuna president. Nokuti yadzikiswa kuti dhora nderefiwe vachazodzikisa murori macho upiwa dhora. Nesuwo zvabvipi? Izvo zviripo. Wototamba inorira kana uchida kudii? Uchida kurima. Kana usikadi kugara wakadaro. Saka inyaya yokuti dechi hurumende yati yaona just kungorespekta chete beside kuti vatibatsira zvakadii. Nenyaya yematitle deeds, kwazi kuchava yematitle deeds iro gore ratopera. Yakalonjwa kunani kumazori nanasi asati. Dambudziko riri papi? Nokuti pane macomrades pakati. And macomrades vacho havasi kupiwa mahara. Vanofanira kuzobhadhara mari yacho isati yabudiswa kuti imari yepe hectare.
saka tiri kuti dei zvaita vatibatsira ava vane zviminda zvacho, kune vasina kutoiwana, vane zviminda zvacho wane matitles dziri papako uzivi kuti wakuita zvavo. Unoona izvozvi kune makorokosa vanoita zvemining vanouya panavo. Rimwe gore 2000 takagara panavo takakwana kuchiti ko vanhu takapuwa matsamba ichi kumaina kumakapuwa matsamba makadii kuti kukonza kutaura zvamakasvika apa. Handiti mwana wasvika pamusha vanhu unzi gogogoi sei musina kuti kagogoi hatina matsamba isusu chichichi. Saka takazomboita offside nazvo tikavataura kuti hakuna zvakadaro. Zvino panapa ndikubhadhari mutero wehectare jese imwe yamochera dei makauya taiwirirana todi toita partnership but hamuna endai. Saka inyaya iri kutsviridza iyoyo kumaarea mazhinji zvokuti dei pagadzirisika ipapavo pana comrade kana matitle deeds auya munhu anouya achiti gogogoi and means of man yacho izvo ndatihoda social media yekuti michitanhu vacho adi saka zvinhu zvinoita kuti vanhu muarea musagara zvakanaka muchitemana nematemo nezvinhu zvimwe zvisina basa. Otherwise ndingati in short ndiwo situation ndo zvakatite nene kuhondo inyaya yekutambira 3 cents pa 6 months nana baba vechishushwa nevarume. Saka kana pane mubvunzo pandinga ndasiya naNelson Jambaya makazoparadzana papi? Jambaya takaparadzana tadzoka anga ari kupay tikapedza kuonana 70 taigara tese tiya taenda kuhondo taigara kumbare tadzoka taigara ku-KG6 iye achienda kupay. Makatina naye kuCuba kana kuti? Hatina kuenda naye. Okay, akasara kuna asi takazoya tikamuona achienda kupay course. Handiti. Maenda kuCuba hondo ichibva yapera muri kuchikoro vabereki vakaziswa kuti muri vapenyu kana kuti? Hapana, yakaita surprise. Patakauya zvinonga zvinosekesa havana kumboziva kuti tiri vapenyu. Vanga vati anyway patakaenda kuhondo musha muno waMutisi takaenda vanga tiri 6. Okay. Mukoma ndotera nevaning'ina 1 2 3 ndati vanga 6 ndizvere 1 in 2 3 4 5 6 takadzoka 3 havana kudzoka. Pandakapedza kuenda kuMozambique ndakaona zita ramukoma riri pabhodhi paya vamwe vese atombozivi kuti vakarara kuti vari papi kuno kuti pasere apo nezvichi kumatumba vanobatsira macomrades vanonga vachibuda vanogona kubuda pane uyu kana pendiri kana pana anybody. Ini ndiri mwana wakwanhimwe ndakafira pakati ndoda kuenda kumusha kwangu asiwa kwangu nanasi hapana mbudi ada kubuda saka ndiwo tikati scenario. Saka pamakadzoka manje vabereki ndadzoka ndasvika angatanga kudzoka ndiani? Pane vakatanga kudzoka muning'ina ari kudanga mvura uku nehanzvadzi ndo vakatanga kudzoka. Ndiwo taiti uri kuunganya tsamba yaitora 6 months iri munzira
saka vanga vasingachazivi vaingozi vana tisi tatadzoka vamwe vese havana kudi kudzoka vakazotiona vakachema. Makasvika mukaona varipo kuchimanimani ndakavaona varipo, baba vachiripo, izvo kwasara mai chete. Saka vachikuonai muchifamba muchisvika pambazo makaenda nemota kana makaenda ni mota? Vaiona kupi mota yekuami kandio zvekuami takazotopuwa mota leta kusvika nebhasi nebhasi. Bhazi yacho usvika usiku futi nguva dzinedzi usvika ndiani ndiwe ndini vakaita sokuti vasi kuona kana kuti havasi kunzwa. Vangani vakadzi vavo vangani vakadzi 4 mai vangu vanga mukadzi wechipiri vakashedza vakadzi vavo uyai pano ndiani uyu ndakatonga ndakuzwa nehasha kuti vanava shuwa. Saka vakaudzwa nani kuti ndafa kuzona vaitobata kudai nasodai kuzoti ndikubata munhu watibata chipo. Saka ndingati ndishoti ndiyo nhoroono. Saka musha wababa wangu uri kuchimanimani ini ndakazobva kuno effect ndine dzimba kuchipingi ndakazotenga ndakupara nhatu. Saka panapa ndopendiri papurazi handiti pazvichemo zvemaovhitri zvichemo munozvitaura kana kuti hamuzvitaure kana muchizvitaura munotaura kunani? Ya ipapo pane dambudziko. Zvichemo zvinoenda kuofisi, ofisi yozodii yozokwidza kana kuti petinoshedzwa paya kuti purezidendi adokona maovhetire vanhu vanongoenda tosvika toita masubject topic todiscussa tozopurezenda kune kwavari. Asi kana zviri zvokumanikarendi zvinoendwa neofisi. Ofisi yacho futi ine ndiri kuzwa tsitsi kuna mukomana iyewe anoshungurudzika zvakanyanya. Zvatambotaura zvakuti vamwe takazopinda tisina kuenda kuhondo nokuti maybe sekuru vangu ndivo vakaenda kuhondo. Saka ndaakuti ndiri comrade kuti vachateedza gwara chairo nerespect yekuti tirespektane isusu pacho zvadi macomrades hapasisina hapana. Ndinoona imi macomrades munorespektana asi vaye vapinda waona manje ndovanokonzera division zvokuti angasafunga zvakanaka we andoauza aiwa mutisi aite akasagona kutokonvinza kuti patinoziva kuti mutisi anandokuondere isusu patanga tiriko ndezvarutaura tambomune ichose nawo yapolitics zisina dzekudestroya kana wakuzotsvaga information yacho uyo anonga asina ari anofanira kunyora zvichienda kumusoro. Saka idambudziko rokuti dei zvaita kungoti tingoyanana chete tingopuwawo remekedzo yedu kana pane zvinopiwa tizikanewo topiwawo takanyarara. Tasaka vashoma pasina vakawanda nevana vedu ava vadi vichiendawo kuti chipindwawo madepartment chii kucuba kwandakudzoka futi back zvaitwa macuban vatakagara macuban vakaendawo kuhondo sezvatakaita vasunungura nyika yavo havana kurasa magandanga kuti vachembera sezvamanga mutaura kana kuti hauna department kana ari kumedicine vanonga vari kumedicine vichiona zvii zvinodiwa kumedicine vaigara kaviri kana kuti katatu pamwedzi vari papayroll ndivo vanodecida kana kuri kuchisoja ava ndivo vanodecida vozopa vakapfeka uniform voenda koimplementa kana chafeira chodzoka back. Saka yakaramba yakabata
tiriko kucuba kwakaita mapanduki vaimati mascoria vakabuda about 1200 kuenda kuamerica. Uri mucuba waenda kubish waiona minyami bish malaiti waitaona kuti pabhodha apo asi america yaifeida kubhomba chicuba because yanga yakasimba nenyaya yekuti haina kurasa nzinde rumwe dzavo. Saka chichemo futi chedei munomu zvakaitwa pakaitwa ma-NCA but ndiri kuona kuti ma-NCA yacho haana function yaari kuita hamene kuti kuchikutanga here kana kuti kutoti isusu wacho takabuda basa maretired takazi tiri kureserve force but hatina up to now hatinongoshezwa kuti chi muri kuona sei mamira akaita situation what do you want and the army toita sei development yamapana asi tiri pareserve force. Saka kuti zvakabvepi zvakaitirwei izvo takazi tiri pareserve hapana chabuda. Sekutaura kwamaita kuti vatatu vekumhuri kwenyu vasina kudzoka ndira kunzwa pfungwa dzenyu mimi pfungwa dzedu pfungwa dzangu inini ndedzokuti chi izvozvi yakatotanga nofunga yemafomu evanhu vakasara kuhondo handi ari kufirwa mafomu akaenda koiswa kumadistrict kwana sabhuku nevanhu variko kuti iwe ndiwo unoziva pamusha panhingi pakabva vanhu vangani kana munhu asisi vakatama ipapo vakogara bhuku rowi information inozoenda kupi. Saka inini aisuggest kuti iyo sidzi yakazi ngaitwe ngaitsvagwe like isusu ndinoziva kuti tine 3 vakadii tofira mafomu oenda kana iri compensation yozopuwa hayo mai vakasara ana mai vakasara asi yadi yasvika. Saka ndiwo mamira akaita chinhu kumao veterans baba kune a lot of vetting kuna nachimbuido vetting ndira kuti tidzokere pamaenda kuhondo manga musina here a process paikipwa marecords aiko taiti macheckup 3 checkup ainyorwa kuti akazouya here akaenda kupi kana kuti akapiswa akasara kuhondo kwacho musango kwacho hatichazivi. Asi hazvinetsi nekuti mauya pano mamusha mukaita 2 days pano munongomoti ndo mai panapa uyu mwana wepanapa uyu ndo hazvinetsi izvo hazvinetsi and hazvina futi confusion. Kune vanhu vasina kuenda kupi vetting iripo kune pakavhetwa makomrades amwe vakagodoka angati zvokovhetwa iko ende handina mari yekukwira bhazi kuenda kwamutasa uko ndogara. Saka wozozwa izvo kuti kwakuvhetwa munhu vakadaro ndo anovhetwa poitwa vasina kutrainwa vasina kuzokwanisa kuenda kutraining vakakura vakati vanga vari kuhondo kwozoita vana aiwa vakaenda vari vana vechikoro nevakazvarikwa kuhondo kwacho variko unomuisa pakategori ipi mwana iyeye akazvarikwa musango akagara musango ihanzvadzi yangu yanitoura iyi haina kutrainwa atanga tinaye kupi kuhondo vakauya akaenda kuchindunuma vanhu vakadaro. Saka ndivo vanhu unofunga vakutanga kuti vavhetwe izvozvo izvo but nokuda kuti time yadi yafamba takutora nouyu nokuti anofunga kuti kana tavhetwa pachazoita chii pachazoita dhora patika hondo yapera 1970 vakomrades anga ari kufront vakaendesa kwamaassembly point yakaita uri vetting futi iyoyo yanga iri vetting anditi saka kura kuti ngatiti mabhuku aya ekuhondo akasara kuhondo kuti akatsakatika mukomrade akawesa akapinda havazi vese vakapinda muchii nekuti vanga vasina makomrades anga ari kuhondo ndo vakaiswa maassembly point vazhinji vacho nevanhu vakati akasiya kuhondo vaienda kudzapasi ndokwavaisangana ikoko
saka I cannot rule out kuti vese vakabva kuMozambique vakaenda ikoko nokuti yanga yakakura. Saka pane dambudziko ipapo kuti vanasoziva kuti vakapinda here vese vanga vakadarika bhodha uchienda uko and still information yacho iri kupi. Handingakonfirmi zvangu kuti ngotaura senyaya nekuti masekutaura kwamambotauraimi kuti tiri kupera tiri kufa asi panenoitwa vetting vamwe vari kuti nhamba iri kuwanda. I can say nhamba iri kuwanda kana kuti ma2k aya ndi kutaura ka ndivo vari kudi nhasi furenga ari pataiti wairasa mwanangu ndivo vari kupinda nekuti sekuru wangu wakaenda kuhondo pendomunonga ndakagara nawo ndichibataura history ka anobata nekuti panotopera programu iyeke ndakazobvunzwa waona ndakuzviziva otoenda kuti ndakaenda kuhondo ini ndakatoenda kwakati ndikafamba zvaitawa nasekuru wake zvese izvo ambazvitaura zvese atopasa. Saka waona pane challenge asi hazvo zvanga zvisi dei vaida kuteedza nemwazvo kudai chaiko zvanga zvikanetsi hazvo nokuti vazhinji vanozikanwa asi tozoita futi liberalism ndikabva mwana wangu avhetwa ndionyarara ndoti mari yawanda mumba asi haana chaanodi chaanoziva chaikoko. Saka nditorodza mwana kuti maovheta ari kuvhetwa ari kuvhetwa endai saka kuno kuti akazoti tisaka initiative kuti vana vemaovheta itai affiliate association yenyu nekuti petinopera isu muchasara chimiti chokuteedza chii manjewo futi vana vacho vamwe vacho havatombona care nazvo. ndakudzoka kumhuri yekwenyu imimi kwamutisi mati mimi makaenda kuchimoyo kwamakasona zita remukoma riripo kumashiraini semhuri makaita chi zita mariona kuti hati chokwadi uye semhuri ndakaita chii seni ndakaita chii semhuri kakuti madzoka semhuri ndakavataurira baba vangu vachiripo by that time patika vanga vasina access yokuendako and siri vanyamboendako ka zuva rakaita zvakaita unotora papi hapana matorero andi ndataura paya kuti ndakasvika makomwedzi vakukwatuka nyama kuti ukabata kana zvamu chairo kusarana pamaoko saka vanhu vangu kutokwa nemagredha utanga uchekwa gomba uchigredwa uchikandwa muchini gomba ufushika wakadaro saka hapana kuti unoita specific kuti chii wangu ndo uyu kunze kwokuti nyika kana yafunga yotobvisa mashiraini acho ese ikoko youya yoita shiraini kuti aidha munomuza manikarendi kana whatever vugara ipo maybe siri kana tomboti pachiwanhu vangada kana aripo mukoma wangu pachimwe zveshuwa zvindi kutaura kuti ati nditorei ndiri pakati hapachaita vanotoreka ndeyekuti akapfurwa ari pasi pemota apo pasaidi pake ega kana kuti vakachererwa apo anokutaurira kuti ndiri panhamba yakati kana ndiri pasi vanozuma vachi vanoziva umubvisa musango chimoyo akuchaita unless kana kune pavari pasaidi. Madzoka murungu hamuna kuzombonotsvaka kuti purazi richiri kuherere 3 cents ramaitambira 6 cents pagore? Handina kuzoendako asi ranga ririko akazofa murungu wacho akazofa kuti rakazotorwa nani handichazivi. Handiti mashoko enyu ekupedzisirawo kune mamwe maveterans amakarwa nawo hamusi kuziva kuti ari kupi imi nhasi pamutisi muri pano ndiye kuti chii vachikuonai kudai? Tinoshuvira kuti chii makomoredzika vese vanobuda pamweya ka vabude vazvitaurire kuti chii tiri pakati poitwa rutsigo rokuiga poitwawo respect vanoda kuenda kumusha kwavo vanotorwa kuenda kudzimba kwavo. Ndiwo shuviro yangu yakanyanya because zvinorwadza kuti munhu wakati waunga unaye munhu akasunungura nyika uona musoro wake uchifamba nembwa kana kuti vanhu vachingopfuura napo pasina chiremekedzo iri kuitwa nonesa
saka pakakreatwa china nechi pamatumba 6 avo vanofamba vachienda kuti vakazoti panapa mgomo munomu mune makomonezi akafira muno vana voikusuma kuenda koigwa dignity vanoda kuenda kumusha kwavo vobva vaenda kumusha kwavo koigwa kumusha kwavo zvine respect. Handitika aya baba ndira kukutendai. Aiwa chirunga chenyika chichize tizoona dhiringi kamangwana vamaudza kakuti chuda arikamira kumhuri yezimbabwe kuti muri kuwanzwa vakanga vari mukomana akarwira nyika ino izvinezvi varetired vakagara pamba asi vari kungoti ko kana ukanditiwo regai ndikuigirei 25 kgs yekurima yembeu ndinoita se ndinogamuchira unenge uri mutendo chinenge chiri chipo chakanaka nekuti hongu tinogona kuziva kuti pamwe hurumende zvichida inogona kusaitira vanhu zvese asi vari kuti iwewe semunhuwo ukasundwa aiwa ndigirewo ndakagara zvangu pano panyanga 10 off unongouya ungoti toda kuendawo pamba pacomrade Mutisi kana kuti retired Colonel Mutisi nditese ndisvikewo ipapo tiri kuno kana kuti tiri pano panyanga 10 off naFrank Wesere the producer of the program ini Robert Tafumane ndoti ngatisanganei mune zvimwe zvironga sekutaura kwandaita macomrades vakarwa kana kuti vakashanda naComrade Mutisi muri muhondo kana manga mavarasa vari pano vapenyu vatsvagei ndatenda.
taigara mumakomo panguva yehondo aiva taimhanya takabatesa taigara mumakomo panguva yehondo aiva taimhanya takabatesa vakomana vasikana magorira mumakomo aiva taimhanya takabatesa For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.